ndachona interview makaita naSigo kuchita kuti Innocent akaba cheche azvingave akaona kuti no Innocent ane mhuri yake kuZimbabwe kuti aramba achitora nyaya iyoyo hazisibo mhuri yake inozoti akaba. I did a lot for that young man. Ndamutora akaomerwa nelife ndamisemba yangu Borodo ndaiti ndandiri neighbor Mugabe painterview kuJamaica ndaisikara mubhuruku ndatasana nawo Mugabe paBlue Roof papa ndakamutora ndakamumisa padheni ndakamupa hembe ndakamupa food ndakamuchengeta ndakamuendesa cheche kuDurban ndakamudzosa ndakamubvisa kuZambia ndakamudzosa kuSouth Africa futi ndakatonomitra conference vanamutengera mainstrument vanamubhadhara building for mamans vanamumisira vanhu ndakati chipasta vanhu ndakatanga mubatsira on a distance chechi chikura vanamupa musikana wekuAmerica kuti aite maamerican ava maamerican vanamuisa mumba mangu ekuAmerica vanamupa YouTube yangu ndakashanda from 2012 ine mafollowers namupa tichirowa every day vanhu vekuAmerica vakuziya namba Facebook yangu roma live anamupa vanhu one-on-one rest yangu vanamupa live vanamupa chechi yangu kuAmerica yese mukadzi imbogara pasi ndagasa mukadzi pasi vanamupa exposure namuendera kuna Bishop Noel Jones vanamupa magreat people unzo vanamuconnecta kuti zviite mwana wangu Lova anoteerwa navanhu vakawanda kuAmerica vanamutama indosa vaindoswa pamberi pa 7,000 ndokutanga kuti akaita kuyo vanhu kuMaryland vakatobva katonotera nanhasi vamwe vacho vari kuchechi pazongomuka ingoti yaya ndafunga ngoichinja zita. Alright. Nyaya yangu angu haisi ipapo ndati ndinyatsonzwisise nyaya yefatherhood inenge yakakosha sei payo ende kana munhu ari son anofana kuita zvipi maroles anofana kuita kuna baba wake nezvaasingafani kuita uyezve anogena power zvelevel ripi nezvipi zvinhu zvaanokwanisa kugena so that tinyatsonzwisisa nyaya dzefatherhood. In short, a son should surpass a father. Ndo unonzi ubaba. Ukasabika zvinokupfuura uri mudzvanyiriri. Alright. But hatisvikiri position yekuti mwana agona kuona kunge ndane simba kudarika baba when it comes to nyaya maybe healing agona kunoda kusimudza zvirema akuita sei. Son should be great. Bandira kuzvoni iye akazoonawo kuti bandakurowa kudarika mudhara akwanisiri kuita pfungwa dzakabatwa ndozvinoti anogona achitondikunda paridza kana ndikunda profita kana ndikunda mari zvinotoitika sachi chinomuita kuti abvume kuti awa is my father iti anyatsoona kuti ndikukunda zvese murume no Innocent asiri yakandiramba ndakangoti andichada no nyaya ndeya Innocent but now tada kuti example tada kuti ngopedza nyaya dzemafathers nemasons dzibve dzangove clear tive tangobatsirika no masons anosiyana malevel the greatest error that we as fathers do is we look at loyalty more than ability. Kune mwana anoona kuti ability kudarika baba vake. Alright. Saka akasvika palevel yekuti ability yakura anofana kuriliswa. Anova independent. Mwana utingati pamba apfuura 18 years kuti 21 years munyika iri bo pamari. Mwana akuenda kubasa ane mukadzi ngachena anogara ega anorumurwa because ane ability yacho amina muri pabata but anoramba ari loyal but isusu sana baba tinoramba takakutswinya kuti agare papo mwana vana vakaona anotadza pakuti pakuda kunoriliswa paya vanogona kufila kuda kuriliswa baba vasati vakuda kukurilisa. KuZimbabwe kuna unonzi vamanjoro vakatombonotona baba guti ndakuda kuriliswa baba guti vakaramba vadzokera ndoda kuriliswa vakaramba kusvika baba guti vakarara vakanzi Mwari enda unorilisa mwana wangu vakatadzorara vakatravera long distance vakasvika mbava varilisa mbava buda neblessing yababa. Hakuna mwana anofana kuenda asina ropafadzo rababa vake. Kuenda isi problem and hakuna mwana anogara ari mwana svika for life. Unoramba uri mwana as in he is my son no matter wareba udarika baba wako sei. But unotosvika point yekuti you are released into your assignment whether ndounoona baba wako ni baba wako anoenda kwauri but there is a right way of doing it then baba vako vacho vanofana kuropafadza. Hanzi naBishop Noel Jones when Jesus went to John the Baptist. John the Baptist angana on 5,000. John the Baptist akaona kuti ndine vanhu 5,000 but greater asvika pandiri.
Jesu anotarisa John achiti among all prophets born by a woman none is greater than John. Ari kurumbidza. John otasa Jesu kuti uyu mukuru kwandiri, I'm not worthy to untie his sandals. Pavari kuno exchange pavo pai pekuti Jesus is being assigned into his assignment. John haasi kuda kubatira kuti ndini chibaba zvemaprofetsi ekuZimbabwe, ndini chibaba. Hapana ubaba, inyaya yekunzwisa nguva. Saka both mwana nababa vanofanira kunzwisa nguva. Unoziva kuti Ephesians 6 inoti chi? Inoti vana remekezai vabereki venyu. Kuti muwane mazuva akawanda panyika. But vanonogumira ipapo manje. Inozokontinua chinonzi ana baba chibatai vana venyu zvakanaka. Kuna na baba vasingabate masanza avo zvakanaka. Panotyisa ipapo. Okay. All right. Problem ngweti ndekuti ino achangoita example but nyaya totana zvave panapa haisiya ino. Chete. Kana ndizongopinda nopinda but chete example. Ndakubvunza nyaya dzemazita. Like ino wandira. Beside kuti he is your spiritual father, your son ndika. But still it seems as if pa ground chairo physically angato mwana futi. Zvilevel kuti ane zita rake but anganzi Innocent Java. Saka zvinokosha sei zita remunhu ati mapinde deep mukuru. Ndaupa example. Ingononzi DJ Sparks Java izvezvo. Kana kuti DJ Sparks Makandiwa. Okay. And DJ Sparks Angel. DJ Sparks Magaya. Kana kuti DJ Sparks Munangagwa. DJ Sparks Jose. Ndo influence. Okay. Influence haisi pamari. Alright. Iri pazita. Ndino kuti streamers wane mari kudarika wino. But enda ubhoera unoti streamers yori paserap. Avana wamanye. Asi wakati wiki ni wari paserap. Ukati wiki ni vanonotyoka makumbo. Zita rake razara influence. Yekuti even ane mari mudarika. Saka ndikakupa zita rangu iwewe influence andinayo ndio inonobereka. Ndio panozosiyana G6 na Wicknell. Pane mwacho anenganzi Fegi ndizvo. Fegi asumuka boza unzati muningi na wani. Wamakuru wani. Even akasvika pa panongonda commotion. Because zita ramukoma rakarema. Okay. G6 agara ne mari ubva kudhara. Amena unzise ba. Akagara ane mari. Ukunzwera. Zvikanzi G6 ka vanhu vamhanye zvokuda unotyoka makumbo ndipe mani pamari. Vanhu vebusiness vanoda unopota partnership naye. But makuru ini vanhu vebusiness vanoda kuno investa mari kuti toita sei. Vanoda kunopiwa idea, vanoda kupiwa wisdom dzekurana because business wise angagara achitoita business rake. Ona nomuzita rake rakapfumbira ikoko kuti amuna nokuva business. Akwanise kutonzi G6 chivhayo. Kwese rake rakatozvimira rega rakatonzi G6. Zvokuti kuzonzi G6 obva yazviswa kunzi mufana wachivhayo robva ratonyatsosimba. Aiwa akasimba kudhara.